vana Tezvara, vana Mbuya, Vadzisawira, vana sabhuku vedu, hama neshamwari vabva kumatimbani akasiyana siyana. Tinotenda nekusvika kwamaita, tinoti Mwari atikomborera kuti tisvike panguva ino. Nguva ino tiri kuti tizivisane kuti chinangwa chiri pano ndechekuti tauya kuzove nenyaradzo ya George Bamu muri kuona vakadisplayiwa pana kune vanga vasingavazivewo. Saka nguva ino tiri kuti tipe nguva iyo kuna baba wazvimweya paitwe misa ndo yatanangana nayo, tozoita maspeeches zviri zvinoteera kana baba vapedza basa ravo. Tinotenda zvikuru. Vasabhuku Bamu pane kwavaenda vabuda vachitotora zvavanotora varipe. Oh, thanks. Vadzoka. It's okay. Asi vanga vandooneka vachiti tikaimbobuda panze. Zvakanaka, tinosiya nguva iyo kuna baba kana varedi voenda havo mberi. Muzita ra Baba noroMwanakomana naramweya mutsvene. Rupenyu rwambaida Yesu Kristu, rudo rwaMwari Baba ndozi ramweya mutsvene ngarive nemi mose. Rufu chinhu chinodzimira, chinhu chinorwadza. Iko zvino taungana kuzonamatira George nokunyara tikachiona chava kuora tinoisa kuita tinanje, asi chiri mukati memwoyo chinogona kutoora chikatopedza mwoyo. Vanhu vasingaoni, munhu achikwadzwa namarwadzo. Saka ndasira kumbira simba raMwari. Hama dzangu, vanhu zvechokwadi pasi pano vanofa, asi munhu kana achinge aenda
zvinomwanza kuenda kwake. Saka tinamatire George kuti kana asati asvika kuna Mwari atambirwe naMwari. Uyo isi Mwari vatinyaradze nekuti simba radzo. Inguva zhinji patotadza kunyaradzana namazviro kwazvo, inguva zhinji patinotadzirana, inguva zhinji patotadza kubata zvakanaka. Kudaro teichadzira Mwari. Ngatimborangarire matadzi edu apfitse nemwoyo wose. Ndinobvuma nemi Mwari Baba muna masimba ose, napa nemi hama dzangu kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nemukuzengura. Zvose zvimo zveangururu. Naizvozvo ndokumbirai Mwari yamuvirigo nemi vangeri navasande vose nemi hama dzangu kuti mundirevererewo kuna Mwari Baba vedu. Mwari muna masimba ose titirewo tsitsi, tiregererewo matadzi edu nzotisa kuupenyu usingaperi. Mambo tinzwireiwo tsitsi. Kristo tinzwireiwo tsitsi. Mambo tinzwireiwo tsitsi. Ngatisunge tirongedze Mwari.
Mwari Baba mupe upenyu usingaperi. Kristo akatakura chipianiso chake akafa akamuka. Joji watinonamatira uyo akatirirawo matambudziko ake muupenyu. Zvinoonai makamudaidza kuti abve pasi pano. Chimutoreva chirega kutambudzika agara achifara nemi. Pamwe navasande vose kwemisi isingaperi. Chidzidzo chedu chekutanga tinochiwana mubhuku raTobia, Tobia 4 verses 1 to 7. Pazuva rakarewo Tobiti akabva arangarira zvemari yaakanga achengetesa Gabrieri kuRagesi muDhire, achizviti, ndatosvika pakukumbira kuna Mwari kuti ndichifa zvangu. Chingave chinhu chakanaka kuti ndidaidze mwana wangu Tobia ndimurondedzere zvemari iya ndisati ndafa. Akadaidza mwana wake Tobia, akauya paari akamutaurira kuti, kana ndichinge ndafa, nyatsondivigawo zvakanaka. Remekedza mai vako, usambovarasa zvako mazuva ose oupenyu hwako. Vaitire zvose zvavanoda, usaite chinhu chinovagumbura. Mwanangu, urangarire kuisa kwose kwavakaita upenyu hwavo paruramani, kuti kuri kuitira iwe pawakanga uri munhu. Kana vachinge vazofa, vavige muguva rimwe chetewo nemi parutivi pangu. Mwanangu, ramba uri munhu akatendeseka kuna tenzi mazuva ako ose. Usamboda zvako kupara chitadzo kana kudarika mitemo yake. Ita zvakarurama mazuva ose oupenyu hwako. Usambofa wakatevera makwara asina kururama, nokuti ukaita zvinhu zviri pachokwadi uchabudirira pazvinhu zvose zvauchaita, sezvinoitawo vose vano mugariro wakarurama. Pazvinhu zvako kamurawo zvimwe zvekupa vasina. Usambofuratira murombo upi noupi zvako. Mwari haazombofa akakufuratirawo. Apa ndipo papera chidzidzo chedu chechiposhi chanhasi. Weamenzwa ishoko rakanaka rakanyorwa naMateo rumbidzwai mujairi. Tichaverenga Mateo chapter 1 verses 18 to 24. Uku ndiko kuberekwa kwakaitwa Jesu Kristo
Amai vake Maria vakanga vachangororwa naJosefa vasati vagara vose. Maria akaonekwa vana pamuviri nesimba raMweya Mutsvene. Murume wake Josefu semunhu akanga akarurama uye pamusana pokusada kumufumura, akafunga zvokumuramba chinyararira. Paakanga achiri kufunga izvi, hoyo mutumwa watenzi akazviratidza kwaari mukurota achiti, Josefu, mwanakomana waDhavhidhi, usatya zvako kutora Maria mukadzi wako, nokuti pamuviri paainapo akapaita nesimba raMweya Mutsvene. Achapona mwana mukomana waunofanira kutumidza zita rokuti Josefu, nokuti achaponesa vanhu vake kuzvitadzo zvavo. Zvose izvi zvakaitika kuzadzisa zvakanga zvataurwa natenzi nemuromo womuprofita, uye zvekuti, tarira, mhandara ichava napamuviri ichizobereka mwana mukomana, zita rake richanzi Emmanuel. Zvinoreva kuti Mwari anesu. Josefu paakamuka akaita sokudzwa kwaakaitwa nemutumwa watenzi. Shoko rakanaka ratenzi. Ndoda kuti mumboimba zvishoma. Maria akatanaise naimagara pandora zaro.
tinomirira vanhu vari kumakombi but vari kunonoka kuya, saka rikatenderere mberi avo vari kudzika movha vapa vakugara ndirere achira kuti titange kuparidza vatosvika, saka vamwe vasvika asi vamwe vachiri kudzika. Ngatingoendei nditana vanenge vakwira vaimba kuti chii? Zvaitika tinotenda vemakombi vazosvika, asi hazvaita ni hama dzangu. Nhasi tiri kuda kunamatira George. George uyu taigara naye tichifamba naye, handizve? Ari baba vemusha. Ndoda kuti mutarise chiverengo chokutanga chataverenga zuva ranhasi. Tobiti anoti akuda kuenda, anorangarira. Chaanorangarira chii? Anorangarira upfumi hwake hwaakanga achengetesa. Anzi akachengetesa mama kateerere? Zvona nongoimba tivarira asingateerere nani. Akachingisana vanhu vari pano vanonyepa vana. Kuvaverenga hanzi hanzi akachengetesa mwana Gabriel. Hanzi iklise munhu averenga abata zvakazvichanyadzisa nhasi kuti ndoda kuti mubate. Hanzi akarangarira upfumi hwake hwaakachengetesa kuna Gabriel. Gabriel, who is Gabriel? Munonzwa? Tobiti achirarama pasi pano aigara akachengetesa upfumi hwake kuna Gabriel uya akashanyira Maria uya, achiti iwe Maria uchavana pamuviri. Pane gospel rataverenga zuva ranhasi paya pakapamutanga kumhanya Joseph achivhiringika aona mukadzi wake ana pamuviri. Iye Gabriel iyeye
ndiye akachengeteswa upfumi hwemhuri yaTobhiti, handizve? Saka zvino manje paakaona kuti akwegura ava kuda kuenda, ndopaanodeedza mwana wake achiti, mwanangu uya kuno, ndine nyaya newe. Munoziva kuti vanhu pavanenge vachiti ada kuenda paya, mumwe anogona kuti ndine nyaya newe, ukatarisa muhosi unoona chikate chiri paya. Asi zviona Gabriel, asi ona Tobhiti asi kuita izvozvo. Tobhiti ari kuti pane upfumi hwandakachengetesa kuna Gabriel, mutumwa waMwari, kureva kuti hama dzangu patinorarama nemhuri dzedu, patichigara nadzo, pane upfumi hunofanira kuchengetwa kuna Mwari kuitira kana vazoenda vana vagare zvakanaka. Saka upfumi rudzii iwo manonoka vane makombi mamuchara ruchimukombi. Muri pabatizo ndidari chinzwai kuti zvaanotaurira mukomanawo akuenda. Anotaura achiti ini ndakuenda, asi zvandakuenda ndinoda kuti uti ini ndava kuenda. Hama dzangu pakuenda apa pana a question mark, kana kuti hanzi tinofungiza kuti taenda. Tobhiti munhu waMwari anoti ava kuenda, anyanzova ndakwegura ndakuenda. Anoudza mwana wake kuti ini ndakuenda, kuenda ndiri kuenda. Kureva tese tiri panapa teseka chitori chikafu chemajuru. Kune yakamboimbawo yakati chikafu chemajuru chichi handinyatsoziva zita rake, asi akaimba meseji iripo yaya. Saka hama dzangu, chero usingade uchida kuenda unoenda. Munozondara? Chero uri ani, chero une zita hombe, china zita, chero uchishorwa, chero usingashorwe, kana nguva yakwana munhu wese anoenda. But chakakosha hama dzangu ndochipira Tobhiti ichi, hanzi akuda kuenda, anodeedza mwana wake, mwanangu, zvaunoona iwewe, ini ndava kuenda, haasi kuramba kufa. Vazhinji vanoramba kufa. Vazukuru vako kana vazukuru vako, musha wangu, musha unozara. Udza munhu anoziva kuti musha unozara. Munoziva kuti chii? Pane inonzi chii example inogara ichipiwa nevanhu. Zvinoitika ndezvekuti mukanga mafa zvamuchaita panapa, ndaona panenge pane zvimakoko kune zvimwe zvinenge zvinodhaka zvandaona vanhu vachafara, handizvo? Pavanenge vachidya paya vanorasa mabhonzo. Kuna vamwe vanosvisvinawo mabhonzo acho, kuna vamwe vanozonyara vorasa mabhonzo pasi. Zvino zvinoitika ndezvekuti kana uchinge warasa bhonzo rako kana kapisi kenyama, zvinoitika ndezvekuti zvoni masvosve anosvika padhuze pane nyama, nokuti masvosve newo makafanana, munongoda nyama mese, handika? Saka zvinoitika ndezvekuti masvosve zvaanoita kana achinge atora nyama yeye, anotora nyama iyaya obva enda nayo. Anokwanisa kudhonza akawanda, achidhonza achida kunoisa mumwena kudai. Saka paanosvika pamwena paya inyama inenge yakakura kupfuura mwena. Saka zvinoitika anokakavara ozongosiya nyama iri pamwena paya obva adzika mukati. Nyama yanga vachidapinda naye mumwena haisi kukwana. Saka pane zvinhu zvizhinji zvatinazvo pasi pano zvisingatiendese kudenga, zvakafanana nenyama dzamucharasa dzekuti dzapinda mugomba nenhingiri nemasvosvedzi. Muri panzwa? Saka Tobhiti anoti, mwana wangu, nyaya iri panapa ndeyekuti iwewe kana ndichinge ndafa ndivigowo zvakanaka. Ndoda kuviga zvakanaka, ingondivigawo zvakanaka, ndipowo respect pakuvigwa kwangu. Imunoita basa rokuviga vanhu nemari pasa. Munhu ari kuti hanzi kana ndafa ndivige zvakanaka, hanzi mwana wangu ndivigawo zvakanaka. Asi kana uchinge wandiviga zvakanaka, usaperera kuita zvakanaka pandiri, enderera mberi kuna mai vako. Hanzi mai vako ngavasadonedze musodzi pamusoro pako iwe. Vangani ana mai ari kuchema nevana vavanavo? Chero iwewe nhasi mwana wako ari kuchema nekuda kwako iwewe zuva ranhasi, nokuti wakatombochemedza mai vako iwe. Vakafa vachiridza tsamu. Uzaanonoza kuti iwewe kaiwe mai vanoda kuremekedzwa.
Ameno kana zvakuti hazvikunzwika. Handizvere? Saka decent burial chinhu chakakosha kune munhu akakuzvara. Saka roti kana munhu achinge afa hatingovigi munhu mazvake mazvake. Tinotofanira kutoona kuti munhu apiwa decent burial. Handizvere? Avigwa nekofini rakanaka. But vanhu vanongomhanyira kumakofini akanaka. Kwete kugara mai vacho nabacho vatombona kuchongetwa zvakanaka vasati vafa. Kwete kuzongova pakofini rakanaka vafa. Fase vazhinji vandikuona kuno kwandoona ndosangana navo vamwe vandaona vakachimokwira mhaya makombo. Muchangopiwa makofini akanaka vanhu vakuenda mbiri vachiti aenda kuunonzi kuchikusimenti nelimousine but iwo chingofamba neHonda Fit. Kana nebhasikoro. Hanzi unenge uchifamba nebhasikoro paunenge wafa pava payazi kubhenzi rakakura rakareba riya vobva vati rest wa. Zvinge zvichireva chizvo. Zvine zvazvinoreva. Zvinoreva kuti kuenda kwako kwatifadza. Chizorora murugare. Asi haasi munhu wese anonzi rest in peace ari kuzorora murugare. Vanhu vanongonika tsika kasiko. Munhu wese anenge rest in peace, rest in peace. Unonzi rest in peace wakaitei? Munhu anozorora ndiye akashanda. Handizve? Munhu anozorora ndiye akashanda. Iko wakazorora kare. Saka nawafa toti rest in peace chirudzi. Itsika yavanhu yokuti havazive kuti rest in peace zvinoreva chii nechirungu. Zvinoreva chii? Anozorora ndiye akaeresa. Kukana usina kushanda unofanira kuzorora chii? Sikaudza munhu kuti iwe hauna rest in peace iwe. Rest in peace. Imwe inofanira kuti vamwe vanozongonyera rest in peace handika. Asi muri kudzwa hanzi a legacy of love, honesty and working hard. Asi muri kudzwa? Ilegacy of love, of honesty. Munosati kuva honest kwakaoma. And hard working man. Rest in peace. Handika. Ndo kuzvitaura naGeorge. But iwe unofunga kuti chiwe. In loving memory, a legacy of love, honesty and hard working man. Rest in peace. Ndikuti izvi hazvina kungonyorwa nekuti vanhu vakangoti kunyora. Vakatarisa munhu vakamudescribe vakamuisa in these words. But ndikuti iwewe kana vakutaura kuti tinokurangarira iwewe wakasiya mbiri yemakuhwa nokunyepa. Handizve? Tiri kuti munhu ari kudescribe sezvaari. Bwezi kana vanhu vakaona zvisipo izvi havagona kuzvinyora. Saka vanozongoti rest in peace. Makamboona maTombstone akanyoraro. Zororai murugare mbuya, zororai mugare sekuru, zororai mugare chakati, zororai. Vanongoti zororai murugare. Havana zvimwe zvokunyora pamusoro papewe. But tiri kuti iwewe pachako utori mharidzo, uri shoko, uri tsamba inoverengwa navanhu uchifamba kudai. Saka iwewe tsamba iyi kana tichiverenga tinoti tinokurangarira neuyipi nokunyomba nemarwadzo akaunza mukati memba yedu. Munoziva kuno vanhu vakazvarwa navo so vari kuunza nhamo nematambudziko chete. Everyday vari kunetsa. Wazozonzi iye mwana azopisa munhu uku, azobambudzidza vanhu, ari kuroya usiku abatwa uku adonha azoti hama yako makuwa anjarako asina muswera. Handizve? Saka iwewe imbiri rudziya uchasiya. Hanzi kuna George ndaverenga zvakanyorwa. Handika? George Bamuyi anotori nerudo rwekukaundwa rwekuverengwa.
anotori kuvimbika, kuva honest. To find an honest man sometimes is very difficult, but this we have won at least today. Saka munhu uyu kuenda kwake kunotorwadza, kunotomonya, vanhu vanosara nemaronda, vanenge vachichema, dai George ari pano, dai George ari pano. But George paakanga achita zvinhu izvi akanga achikuudzai kuti itai zvakati. Dai George ari pano, dai George ari pano. George haasisipo. Zvawaitiwa naJoji wemana zvawega. Muza kuno munhu akachikudemba mai vakafa 1991, 1990. Dai mai vangu vari pano. Dai mai vangu vari pano. Dai baba vangu vari pano. Chii chausina kudzidziswa iwe chinoita kuti urambe uchirangarira munhu kuti anga ari pano ane 25 years aenda. Inyaya yekuti wakanga usingateereri. Vazhinji venyu vari panapa havateereri. Dai shoko raMwari raibatwa namazvo iri. Munofunga dai mese muchihunyeya zvamava muchiita muri mukombi izvozvo. Ndoda kuti tienderere mberi nemashoko aTobhiti. Tobhiti anoti inini kana ndichinge ndafa ndoda kuigwa zvakanaka. But Tobhiti haasi selfish. Anoziva kuti mwana uyu handina kumuzvara ndega, ndine mudzimai wandakati ndinoda. Iye akati anondidawo, ari kusara, anoda kuchengetwa, anoda kuzovigwawo zvakati sei? Zvakanaka. Ukatarisa varume vazhinji vari pana vanongozvifunga ivo chete. Ndisaka kuti vakaenda kubhawa kumazunzo vanongotenga masupa, vatenga kana nyama kana salt. Kumba kusina chinhu vanenge vachigocha masoseji kumazunzo. Kumba kuvanhu vachiita zvekurumirira inonzi chimanyanya aya vachiita kudya nenhingiri neswa nemajuru kumba uko. Asi baba vari uko kunonzi kuchi kubhawa uko vachigocha. Ishokwadi here izvozvo. KwaMereki uko kwavanenge vachiita mukurumbira ikoko tiri kwaMereki nhasi, asi vana vachitambura. Ende vakadzi vacho vakati vanoda havanyatsoratidza kuti vanovada nekuti havasi kuvachengeta. Musoro vanoda kugadzirwa sezvitwa vamwe ngadzei mari yemusoro hatina, asi yekubhawa tinayo. Saka varume vakanaka kava vakafanana naTobhiti. Ndizvo ka? Tobhiti anoti mukadzi wangu ngaachengetwe, hanzi usaone misodzi. Handidi kuona mukadzi wangu achidonedza musodzi. Mai vako ngavasadonedza musodzi pamusoro pangu. Zvinoreva chizvo? Kudonedza musodzi kwamai kunoreva? Kunoreva chii kumwana? Hama dzangu, kana uchitamba, munhu anotenderwa kutamba nemwoyo, murume womunhu kwete mai vemunhu kana mwana womunhu. Munhu ndiye anogona kungotiwo anotamba nemwoyo womukadzi wake achimbonochita achiunza marwadzo. Asi mwana haatenderwi kuunza marwadzo mumwoyo mamai vake. Udza mwana ari patizira kuti hautenderwi. Vari pana kutariswa, vari pana kuchengetwa. Munoziva kuti munomuraini munomutora vanhu vanotonzi baba kuna mbuya vari kutambura uko, vanoda kubatsirwa, baba kuna sekuru vari kutambura uko, vanoda kubatsirwa. Ivo vakazvara, ivo vatori nevana vanotori nemusoro, vanotodyika, vanotozikanwa. Asi vana vacho vari pasi, baba kuchechi yoronga chinoiswa, baba. Hazvina kuipa kuti vanhu vaive kuna baba vachiti mbuya vari kutambura. Kuvana vavo varipi? Vazukuru vavo varipi? Chero vachiroya ngavachengetwe mbuya. Nokuti Mwari akatozviziva kuti ava mbuya vanoroya kana kuti mai vako vanoroya, asi vakakupa mai vakadaro. Kureva kuti Mwari haasi benzi akakupa mai muroyi, baba muroyi. Ingoshingirira hama yangu, uchingochengeta. Kana vabhuruka vadya zvavadya, ngodzokawo zvavanodya masikati, zvemanheru haungazvikwanisa. Ichi ndo chokwadi. Tobhiti haana kuti mai vako, because munoziva kuti varume vanotoziva kuti varume vana mai vavo havaite. Anotoziva kuti
vanotoziva kuti mukadzi wangu ane pamuromo, pamuromo ane pamuromo pasingaiti, but mwana wakati chengeta mai vako ane pamuromo, kana vakutsura ingonyarara. Ndo kufukidzira mukadzi wake anozoti akaita wrong choice, saka hangatsikirire zvose. Munoziva kuti vanhu vari panapa pamwe pacho chinotokukwadzisai pasi pano kukutadza kunyarara. Kana uchironga zvinhu zvako uchida kuita zvinhu zvako, so unongo uchingotaurira munhu wese pane vanhu vanofunga this is my best friend, zvokuti unoziva pane vane my best friends ekuti this is my friend like tsitsi maibhamwa panapa tsitsi ari she is my friend tsitsi takakura tese tichingodhumana maraino inonzi is my friend. Handizvo tiri kuti kuna vanhu ane shamwari yangu hangu tsitsi shamwari yakanaka handizozidze. Pane munhu ane shamwari yekuti this is my friend handika, but shamwari yake haisi shamwari kwayo. Ishamwari inorwadziwa nemwana wako, ishamwari inorwadziwa nemurume wako, ishamwari inorwadziwa nebasa rako, ishamwari inorwadziwa chero nebvudzi rako chairo. Asi shamwari iyo ndiyo zvese zvaitika kumba kwako ndikwaanonoturureko. Saka udzamira chibodzidza kunyara, kufundira zvinhu mumwoyo. Mababata. Saka tiri kuti isusu hanzi mai vanofanira kutariswa, vanofanira kudonedza misodzi. Hanzi kana uchinge waita zvakanaka izvo zvaunenge waita izvozvozvo, wapedza kuviga mai vako, wapedza kuvatengera zvakanaka, hanzi usakanganwa varombo. Muruzwa? Chero averenga azvinzwa. Anga achiverenga ndiye ganzo kanyaedza anga achiverenga imisi mama vangu mutarisa chiti kwa mai vari kuti chikwa. Hanzi kana uchinge wagara usakanganwa varombo. Unofanira kupota uchipa kuvarombo. Chiti wakasangana nevanoshaya kufura iwe uchibatsira. Hanzi ukadaro Mwari anokupa makomborero mazhinji. Mazvinzwa? Saka manje pane vanhu vandoziva kuti indiri murombo. Ukaramba uri murombo usikagona kubatsira varombo vanopfuura iwe, uchagara uri murombo. Munoziva kuti vanhu vazhinji vari panapa vanenge vachiti pane munhu kuti akaita mota anogona kutofamba achingochereka nzi yauya kunhamo, haigone kana kutakurawo hupfu kana kutakurawo vamwe, anongo yarwara. Koita vamwe vanhu vasina kutopiwa mota dzacho naMwari, nokuti akaipiwa inogona kumuuraya kana inotota aende kugena. Saka kusava nemota unotozvidhizevha kugara usina. Chero ukanditarisa zviri kunzi zvose zvatakapiwa takazvipiwa kuti tibatsire vanoshaya kupfuura isu. Hanzi kana tichinge vanhu mwanzi kusakangana, usazofanira nevarume vanozviita izvo vanotsika iyoyo. Tobita ari kuiramba varume vanotsika iyoyo kuti vanobatsira varume ava munoona vese they are very generous. Inazana bona murume anonyima ino kunze kwevakadzi. Munoziva kuti varume ava vari very generous. Varume ava vanongoti vakasvika kune shirikadzi nenherera vanodziendesa kuchikoro vachidzitengera zvokupfeka, vachidzigadzirisa musoro. Hausi mwoyo chenerewo. Asi ngatarire chomwoyo chene. Zvakanzi mushoko raMwari rinoti unofanira kutarisa nherera nechirikadzi, ende munamato wenherera nechirikadzi unonzwikwa naMwari. Handika saka varume ava vanenge vachienda kune munamato unonzwikwa. Saka varume ngati maomberere mako vakanaka. Vanozongokanganwa chete. They need to be reminded kuti
pamunobatsira nherera neshirikadzi dzekunext door musakanganiwo vana venyu nemukadzi wenyu. Saka we just a reminder, but they are good. Moyo mavo vanobatsira asi handisi ndataura nditobvita kudaro ngoto ndiringoedza kutsanangura zvaataura handizve. Saka ari kuti hanzi kana wazowana chakawani unofanira kuzobatsira vanoshaya kupfuura chi iwewe. Zvinoreva chi? Kubatsira vanoshaya iwewe, une hanzvadzi, une vakoma, une vanin'ina, vane vana vari kutambudzika, iwe uripo une zvinoita sei zvinokwana. Chero usina zvinokwana but uri nani. Saka tarisa vana ivavo. Munoziva kuti kunoku kubhadhira fees dzekuchikoro kunoku kwana kutama kupanana KTM inogona kunzi $10 kana $15, but isusu tiri kunana kwedu kwakati apa college apa toedza 1,850 andika tati 1,850 kurati munhu arobhadhirira mwana wake 1,850 anogona kungospiwa $15 ekubhadhirira muzukuru wake asina kwasikwanisa chi kuchikoro. Mwari vanofadzwa tikadaro handizve. Iwewo unogona nga uchidya chingwa everyday dollar everyday, but mwana uyu pamwedzi unonga watodyiwa kana $30, but mwana aringoda $10 in 4 months. Ukasvika pachicken inn unobhadhira $6 yawadya. Ukawedzera $6 ukatenga 2 machicken inn watobhadhira fees yemwana. But iwewo ende kumba kwako azvinoti hakuna chokudya chiriko. Chingospeyawo mbijana batsire vanoshaya kupfuura. Mabanzo musarega vana vachazoenda kuchikoro, vana vahanzvadzi dzenyu, vana vakoma venyu musingavaendise kuchikoro muchizikana nokuenda kunonzi kuchikwa mutema kunopa nherera nevanhu vemaperembudzi. Vanhu maperembudzi kumba kwako usina kubatsira. Vazvinzi inye ndingokudzai vangu kana tida kuti mukomborere kuchema kwamwana wehanzvadzi yako mukoma wako wechi Mwari haafadzwi nazvo. Mubatsiro level yaunokwanisa. Imi munobatsirwa ivai vanhu vanobatsirika. Ukanga wapiwa kashuga 2 kg tenda usati azodya 10 kg iwe hauna chauinacho. Tambira zvaunopiwa izvozvo wotenda Mwari, woti Mwari ndokutenda nemunhu handipawo shuga yaina handisina, chimukomborerai awane zvakawanda, awane zvokuzondipawo, chindigonesei kuramba ndichishanda ndigona kuzopawo vanoshaya kupfuura ini. Tozobva but vazhinji venyu vanotovenga. Ukatoona munhu atenga Discovery kana Land Rover yandikona akaromba. Saka manje muromba anozoti manje ndi mari yangu yekuromba ungaidawo here. Iwe unenge uchida asi. Unokusirwira. Unenge uchida siri kuti akaromba. Vanhu vese, mafamilies ese ari panapa, mese muri panapa. Pane munhu mumwe chete kana 2 vakaiswa mumhuri yekwenyu vanofana kubatsira vamwe. Saka hasi munhu wese akakomborerwa kuti pane wana anokomborerwa kuti abatsire vamwe. Saka musamutuka, musamunyomba, musamushungurudza, anotokudai. Mazvinzo. Saka ivo kana waita vakadzi ndovandangotsura chete. Ukasvika murume wako ari ane mari mudzinza imomo, usade kuti hama dzake dzisabati, unofanira kutodzibatsira. Fana kuti namai vake vakagara zvakanaka here, hanzvadzi dzake dzakagara zvakanaka here, hanzvadzi vakadaro murombo uri kuno kwakutama kumamisha uko kwachikambi uko. But kuroorwa nemunhu ari nani hazvireve kuti hama dzake hadzina basa. Kuvakadzi ndovane kamwoyo kakuti zvinhu zvangu nechemurume wangu iye nevana vangu. Wakasika murume here? Munoziva kuti munhu kana ataura zvemurume wake soga, murume wangu tishe murume wangu ine murume wangu toshanda nesimba ine murume wangu. Kuna vanhu vanoshanda nesimba zvisingafambi. Kushanda nesimba zvichifamba ruoko rwaMwari. Mazvinzwa? Chero kutobatawo zvinhu zvichibatika ndiMwari. Saka unofanira kuziva kuti Mwari ndiye muchengeti wedu tose.
Saka zvinhu zvokufarisa murume wangu, murume wangu, murume wangu. Hauna kusika murume iwe. Wakatomupiwa sechipo naMwari, handizve? Saka zvawakapiwa sechipo naMwari. Chero kune vamwe vanhu vakatororerwa panapa. Mwana wako akarorwa, ndogona kurayira. Mwana wako anga atori pfambi, but tsitsi dzaMwari dzakaita kuti arorwe. Kune vamwe vana vakatozvibata dzitori mhandara, asvika 40 years ari mhandara asina kurorwa. Asi medzengova zvese zvibvoyo kumamisha penyu ikoko. Hama dzangu mungazondotaurisa, asi nyaya ndiyoyo. Ndiri kuti inini pamwe pacho panongoda rudo. Asi mapona panongoda rudo iri kutaura. Panongoda rudo. Mukatanga kudanana zvinhu zvinofamba nokuregererana. Handika mukatarisa dama rakanaka rezuva ranhasi. Munoziva kuti kana pane murume wandakamboona pasi panaka wandakanzwa nezvake anoda mukadzi wake zvinopfuriridza ndiJoseph. Unoziva kuti ukawana Joseph wako, kwete Joseph anoburitsa ari kuJoseph, kuna maJoseph wakawanda avasiri ana Joseph chaicho. Usazoti kana kuti Joseph ndiwandi kutaura ndara Joseph wandaverenga. Joseph anotoona kuti mukadzi wake ane pamuviri. Vanhu vasati vatozviona mumaraini kuti mukadzi ane pamuviri, obva ati ndoita sei? Mukadzi uda kumuramba chinyararire. Munoziva kuti kuna vanhu vasikagoni kudzikama, so kana mukadzi wake chero akaita sizvo, chero murume wake akaita sizvo, anofamba raini nese, ari kuti afambi murume iyeye, mukadzi iyeye haanzwi. Fana naJoseph. Joseph ati handidi kuti chero anditadzira anyadziswe. Just imagine kuti munhu akuitira mimba, iwe wambobvisa kamari, so wobva wati handidi kuti anyare. Ndoda kuti asaonekwa navanhu kuti mimba haisi yangu. Rega ndimurambe chinyarare timudzosere kumba kwavo. Chinyarare pasina mumwe anoziva. Ukasangana naJoseph wako chamwari unenge wapinda. Handizve munhu Joseph anokura kuti ndinokuda chero nokukanganisa kwako. Patiri tose tinokanganisa, ngatingodana nei nokutanganisa kwatinoita ikoko. Tigarisane zvakaita zvakanaka. Ende Joseph akanga atona urongwa hukuru naMaria. Ndingaiti tarisiro kuita vana 10, 15. Unoziva, but Mwari akati aiwa kwete. Even George tanga tichimbomudawo kuti tigare naye chero nhasi tinaye pano. But Mwari akadini? Akamudaidza. Mwari kana achinge adaidza, urongwa hwedu hwose hunomira, hwaMwari huenderera mberi. Saka urongwa hwaMwari ndowakaitika pana George. Ngatichikumbire simba raMwari kuti kana Mwari vazodaidzawo mumwe musi, tive tinodayira izwi raMwari, tisingasire vanhu nhamo namatambudziko, tichengetere upfumi hwemhuri yedu muna Mwari, kuti muvanhu kana kuchipinge. Mazvinzwa? Saka tinoda kuti nhasi mhuri yese inyaradzwe nesimba neukuru hwaMwari. Tichitarisa upenyu hwaGeorge paakagara nesu pano pasi, anogona kuva nezvakawanda zvakanaka zvaakaita, asi pane mumwe anoti mudhara akanditsika, chimuregerera azorore, nokuti iwe unoda kuregererwa naMwari, iwe uchiregererwa vakadii? Vakakutadzira. Handizve? Ingotaura uri pauri pakuti George ndinokuregerera. Aiwa taura handisi kukunzwa imi muda kuramba. Imi kani yachero George ndinokuregerera. Zvawakandikanganisira chizorora murugare. Ndatoreva muzita raJesu Kristu. Handizve? Iwe unoziva kuti murume wako ari kuchita, kuti murume wangu ndinokuregerera.
me just warn varume vari panapa. Dambudziko ramakaita varume vari panapa makangosiyana nini, nokuti inini ndakasarudza Jesu ndikati handina anosoro ndimara kana wandinomara, ndinongomarana naJesu anokurumidza kurekera. Vamakaroora, vamakabvisira mari nemombe nembudzi havaregeri. Mavanzo zvakwaita hanzi muda kuita sei baba? Mati chi. Saka be very careful. Vanhu ava vakanaka zvisingabviri kuvana vamo, kwete kwauri iwewe. Ndamona mwana anga achichema, kumaona kuti mwana panga achichema, mai vake vangomhanya sova vamusumudza vamumisa kumusana ndobva vaenda naye. Kuchema kwamwana achema nika mwana vakamutakura kaenda naye. Iwewe wakaita zvimwe chete izvozvo nerudzi urwu akudai. Ende chimwe chinhu futi chavanacho ndechekuti zvoni vanoshandisa nzeve dzavo kupfuura masu avo avana. Saka chinongoitika ndechoti pavanoshandisa nzeve dzavo, zvaunotaura zvinopinda mumwoyo mavo kupfuura zvavanoona. Saka wakaya neka eflower kenhingi rikanzi Valentine kai uti hello sweetie chichi, iwe uchituka uchinyomba vanenge vachitira zvaungotaura. Iwewo ukasvika paipo ukanzi wabatwa nemhosva, wobva wati chokwadi ndine urombo, ndinotadza, ndakakanganisa, ndakaenda ndikazopoya ndikadzoka. Havakangani havaikangani. Ukangotaura chine kuti zvoni ndakatoenda panext door zvechokwadi, ndakatobhodana namesi wepanext door, nonzwa nokuregerera. Ururudza ruregerero. Imi musingaregereri muchaenda kugena. Muchaona gena ringe rakazara vakadzi vakawanda, chechi yakazara vakadzi vakawanda, gena rakazara vakadzi vakawanda, nokusagona kuregerera vatakati tinoda. Izvi mukatarisa vanhu vese vari panapa mukatarisa, atori nemhosva nemurume wake. Hapana asina. Chero sauro wangu tsitsi andori nayo mhosva iyoyo. Munhu wese anoti akandidai. Saka paya paunenge uchiti akandidai, imbofunga kuti ndakadai. Mazvibata? Saka mose mugarisane zvakanaka. Upfumi hwenyu munochengetedza kuna Gabriel, kwete kuzvikwambo nezvimwe zviyazvi. Ima muite izvozvo. Vanhu vese vari panapa vatsvene. Ndozvandataura. Zvimwe zvese handizvizivi. Veyamanga tinamatei kuna Mwari samasimba, tsime roupenyu rwose, kuti atipewo rupenyu rusingaperi rwaakapikira ava nerudo naye. Baba, itai kuti vanhu vesangano renyu vararame kwazvo norupenyu runobva kwamuri. Tinzwe iwo mambo. Bvisai uipi hwose neunyengedzi hwose panyika, kuti pasave nemumwe anorasika zvachose. Tinzwe iwo mambo. Mwana weNgeorge akavimba nemi achiri pasi pano, musadzime zita rake mubhuku roupenyu, asi averengerwe pamwe chete navasandi venyu, agare kumusha kwenyu narini. Tinzwe iwo mambo. Tipewo tose tiri pano kutsungarara mukutendera kuti tizowana mufaro yamakadzidzira vanoita kuda kwenyu. Tinzwe iwo mambo. Takasununga usamukumbira natenzo kuti Jesu Kristu. Mwari Baba muna masimba ose, toda kukutendai nemuteuro waitwa nhasi. Tiri kukukumbirai isu vana mai vake George, kuti muregererewo mwana wedu, mumupewo zororo risingagume mukati maumambo wenyu wokumusoro kudenga. Tinzwewo mambo. Mwari Baba muna masimba ose, tinokutendai neshoko rataurwa pano mutsamba yabhuku raTobhiti.
tinongokumbirira mhuri yedu yose iri pano kuti dai warovaridzwa nemharidzo yataurwa nababa pano ekubatsirana mukati memhuri dzedu. Chinzwewo mambo. Vawedu muri kudenga, tinokutendai nokuvapo kwenu pakati pedu. Tinokutendai neMwari wedu nokuzarurira mwoyo yedu kuti tinzwe kutaura kwenyu, kuti ramangwanawo Mwari wamasimba ose kana matidaidza tiwanewo zororo pamberi pechigaro chenyu. Komboreraiwo Baba vatungamiri vamakatipa vamunozarurira kunzwisisa, kutidzidzisa, kuchengetedza uvapo hwenyu, kuti mazuva ose upenyu hwedu atinogara tigare muvapo hwenyu. Chinzwewo mambo. Tenzi rozarurai pfungwa dzedu nemwoyo yedu pane zvatanzwa tenzi kuvawo mnguva yedu, tirege kuva vanhu vanongoteerera vachirasa zviya zvinhaka. Tenzi wangu Mwari wangu, zarurai pfungwa dzedu nemwoyo yedu zvikuru tenzi. Kufamba kwataita tenzi aita kuti tizonzwa zvakanaka zveupenyu kuva mnguva yedu. Mambo wedu Jesu Kristu, tiri munamatiri wedu kuna Mwari. Tinzweiwo mambo. Tinongokumbira netsitsi dzenyu dzinotigonesewo isu kuteera kutsoka dzayo, tigoramba takabatisisa izvo zvose zvakanaka zvaakatidzidzisa mukurarama kwake, tigova nekurangarira nguva yese yakaiwana dzidzisa. Haana kusuduruka pedyo nemu, zvikuru kwenguva yakareba, asi Mwari makamudaidza kuti auye kwamuri, chimuzarurirawo denga awane upenyu husingaperi mukati meimba yenyu tsvene. Chinzwewo Mwari. Sande waMwari mumwe chete, tinoda kukutendai muungano iri pano, tinoda kukutendai nekurarama kwatakaita naJoji ari pano pasi, tinoda kungokutendai nemazano akanaka aitipa tenzi wangu kumusoro. Zvinoiko zvinotsvukira kwamuri tichimukumbirira tenzi kuti dai waro mamuregerera pane zvose zvaakakanganisa ari pano pasi, mutarisewo zvishoma zvaakaita izvozvo tenzi makanaka, kuti mugomupawo korona yenyu yokudenga agoonana chiso nechiso nemi. Uye ndinongoisa mhuriri yaakasiya pano pasi, ndisei ndinoisa Elizabeth mukati meruoko rwenyu. Tenzi wangu wokumusoro, ndimi mune nyaradzei zviro kwazvo, munyaradzei tenzi, mungoitaiwo kuti marwadzo ari mumwiri make ava anopera, tichiisa vana vose nemhuri yose kwabhamu tenzi tinongoisa mukati meruoko rwenyu, nekutibatanidza kwaaitiita nezvose zvaaititaurira zvinotivaka. Ngatirambei takabatana tenzi wangu wokumusoro, tinovimba nemi tichikumbira nekuna amai Maria Musandi kuti zvose zvataurwa pano, zvikumbiro zvose zvaitwa pano, amai vedu Maria Musandi tisvisirewo kune mwanakomana wenyu. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti natenzi mambo wedu Jesu Kristu, enzwai kunamatira kwatinoita hama yedu George vamwe vose vakatungama, zvikuru sei Cyprian navamwe vose nehama dzedu dzose
vasunungurewo kumatadzo ose, vagadze nhaka yeumambo hwenyu. Ndozvatati musiro kuna Mwari Baba. Namatai kuti mpiro wauno mpiro wenyoka mchiro na Mwari Baba wana masimba ose. Kuchisa yake ni kuzuri
Mwari mune tsitsi, tinokurumbidzai nomupiro uyu, mupiro unounza rugare. Ugamuchire mutambiro wamai George, awane upenyu hwaKristu akamuka, awane mufaro isingaperi. Tenzi ngave nemi, pai moyo yenyu kuna tenzi, ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngatimutendei nokuti zvinofana kuitwa ndozvisisa kuupenyu. Mwari Baba imi namasimba usinagara ari tokutendai misi yose. Zviriverwa naKristu muromo wedu akabvuma kufa kuti anunure vanhu vose kurufu, uyezve kuti vanhu venyinarini. Naizvozvo imi Mwari Baba tinokuimbirai misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti musande sande sande. Mambo Mwari wamasimba, denga napasi zvisere nemiviri yenyu, ngaarumbidzwe ari kumusoro-soro, ngaarumbidzwe ari mumusara mangu, ngaarumbidzwe ari kumusoro-soro. Zvechokwadi imi Mwari Baba mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumai mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi, zvive muviri neropa raIyesu Kristu mambo wedu. Musi wakasvipira kurufa akabata chingwa, akakutendai ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai muse mudye, uyu muviri wangu unopirirwa imi. Vapedza chiraro akabatawo mukombe akatendazve, ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai muse munhu, uyu mukombe weropa rangu rechitendero zvechisingapereri, rinoteerwa mune vanhu vose kuti matadzi aregere. Garai muchiita izvi kuti mundirekerazve. Tinokurumbidzai Mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba tinopira kwamuri mbiro chimba choupenyu nomukombe woruponesi. Tinopira tichiuka kutifira Mungu akaita Kristu. Tinokutendai Matatu vepano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumai mweya nyadzira kuti vose vanogamuchira mino para Kristu vava pamwe chete. Tariraiwo Papa Francis, Raymond Tapiwa Mpandasekwa, our apostolic administrator, navapresident vose tiri pano, navatenderesa nganya vari pasi pose. Tipewo tosolo notumba wotive vamwe. Tinokumbirira mwana wenyu George wamakadaidza akatisiya. Mutambire vasigara nemakati panhengo yaKristu norubhabhatidzo. Saka itai tazomuka muvafise kumuka kwaita Kristu. Zarirai udenga vatenderi vakafa, vaitarisira kuzomutswa nemi, navamwe vose vakafa sana vachikuonai. Tinzwireiwo tsiso tsiri pano, tizogara upenyu husingaperi, pamwe naMaria mubereki wamaIyesu Kristu Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori venyu vazvizvara vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe zokumbidzai tichikupembererai tinhengo dzaIyesu Kristu Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba tinhengo dzaKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba nemweya inogara matiri, tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akatirayira akatisa chinamato ichi, kudaro ngatinamatirisi Baba vedu muri kudenga. Zita renyu ngarinamatwe, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregererewo zvatakakutadzirai, sokuregerera kwatineta vatakutadzira. Musatiregere tichipinda mune zvinotedza, asi mutinunure mune zvakaipa. Tinunurei mamangu nezvakaipa zvose, tinzwireiwo tsitsi tigarike upenyu hwedu. Muribatsire nguva dzose kuramba tichidzinga matadzo nokuda matambudziko. Takatarisa kukomboresa Yesu Kristu nomundimi tenzi. Ndimisa masimba munyengeri narini narini. Mambo Jesu Kristu makati kuna apostoli venyu ndokusiyira rugare parugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu. Muringese chitendo chisangano renyu. Mupanase rugare garisana sehama nehama. Mwari mungera muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwatenzi wedu Jesu Kristu aburikira pano pataringarwe nemi narini. Hama dzangu, kuregerera kwakakosha. Ingoti
ndinokuregerera rugare kwauri. Wayana yaMwari unobvisa matadza pasi, inzwi reutsitsi. Wayana yaMwari unobvisa pasi, tipewo rugare. Veyama onai wayana yaMwari, onai nyakubvisa matadzo apasi. Zvava makakokwa kumabiko ewayana. Mamba ndikozeri kuti mneni, chimbotaura izwi chete, mweya wangu unokoneswe. Muviri neropa raKristu ngazviise kupenyu kusingaperi. Amen.
Mwari Baba munotiraramisa nechidyo chenyu chinoera. Tinokutendai. George watiri kunamatira nhasi aigara chikoro zvamatipa izvi chimutambire ava nerugare rwenyu, afare pamwe naKristu mwana wenyu navamwe vasande vose kwemisi isingapere. I just want to say thank you for coming, especially for the memorial of our beloved father, our beloved brother George. Nokutendai. Kati muzomerere mawu. Kumurese mainga vachengetwa handika vatarisi vanyaradze nekuvasimbaradza handika tose tinongonamatira nyaradzo yemazviro kwazvo inobva kuna Mwari. Mwari achakunyaradzai, Mwari achakuitire zvakanaka. Isi panapa tichagare vauya nemakombi magara manonoka kudhara saka mungandigare pano. Tisaenda kuguruve kune makwaya competition mukandiona mundishaya ndabva panapa ndatoenda mweya mutsvene nevangeri vanenge vachifamba neni saka musara muipedza basa raGeorge zvakanaka handika vanodhakwa modhakwa makanyarara musatukana navanhu unongodhakwa kana wadhakwa ndiendesei kumba vanokutakura vakakuziya kumba handika vakuze Baba nomwanakomana namweya mutsvene. Mweya waGeorge nemweya savatendere vakafa. Mweya waGeorge nemweya savatendere vakafa. Mweya waGeorge nemweya savatendere vakafa. Tenzi ngave chikomborero chaMwari vana masimba ose Baba namwanakomana namweya musande ngachiburukirei pamuri chikunyaradzei nokusimbaradzai zvino nemisi isingaperi. Mutero domisa unoperera pano tozoswera muri runogaro rwaKristu. Tinotenda. Yakanaka pamusoroi tinhamukire pane chimwe chinangwa. Handina kunzwa baba vachitendwa. Ndokumbirawo vechechiwo vatungamiri vechechi vari pano vangatungamire pakutendwa. Tiomberere maoko baba vati ngavauye havo. Yes, but asi tinoda kunyanya kuti kana vechechi vachiripo tivape nzvimbo yavo. Ndozvandonyanya kufarira. Ndobata pangu. Pamusoro yevatendera vadiwa nehama dzose dziri pano, chekutanga ngatendei baba ozvimweya nemutoro misa vatiitira. Chechipiri
chechipiri ngatizvitendei chose tauya kumutero mise wenyaradzo chese chanyaradzwa iwe neni saka chese ngatizvitendei nemutero mise wakatinakira kudai tozotenda vachiimbira hai maimba zvakanaka kwazvo ngatizvitendei zvakare totenda vachiverengera tida kutendai maverenga vese azvinzwa kunyange zvisina kupinda musoro asi tazvinzwa mazvita takusira nguva ino kuna MC. Aiwa tinotenda handi munova zvinonakidza chako ega mukondo usadza hatisi selfish handiti ini ndinoda kuti munhu wese aplay his own part or her own part tiri pamwe chete kudai izvi tinofanira kuti tibatsirane chinhu chatinokumbirisa pano ndechekuti ngatigare pasi tine zvitaurwa tinoti maspeech nekudya ngazviti vanopasadza kana topa chikapu chipi chatiri kupiwa pano tinge takagara pamba tatakagara zvikapu nzeva ndindo dzinonzwa muromo uchitsenga uchimedza asi nzeve dzichita se dzichinzwa zvinenge zvichitaurwa anezenga asumudzwawo akudya anombogadzikwawo plate yake patafura apa dzimwe nguva kana ari kuzviparira wouyawo taura nekuti nguva ndeyatiri kurwisana nayo tikangopedza kudya chete ndinozviziva kuti vanhu vanodzvamga voenda saka toda kubatana nezvinhu zviri izvozvi please chikapu chinouya pavanhu vanhu vagere nekuti maspeech anenge achienda mberi maiki iripo iyi munhu anenge achinzwa apa achidya nekuti hatidi kutsukunyusa vanhu ronganai vanopa chikapu vauye nechikapu kuno maplace achipakurwawo ngawe akanangana nemarozi emiraini yevanhu please pane maasa wose vari kubatsira vanamai vechidiki varora vazukuru endai uko munorongana chikapu chibva chauya izvozvi ndiri kukumbirawo bamunini Roni vari kupi ndo va-MC vari kukondakta zvemaspeech vari kupi bamunini Roni ngavauye ngavauye kuno tivape program iyo vachienda mberi paarea iyoyo. That is his assignment. Africa. Tinotenda nokutendai nekutiunganira kwamaita. Tinoremekedza vese vari pano. Tinofara kuva nemi. Muri yekwabhamu, muri yekwachigodho, anatezvara vedu, varoora, vana. Tinofara nekuti tinemi pano. Vaninyina hatina kukanganwa ine vazukuru. Tese tinemi anatete takuremekedzai. Tapinda munguva yedu yenhoroondo. Pachirungu tinoti maspeech. Chatanga nababa, baba vemusha, baba Ibamu, Emmanuel Bamu. Nguva dzedu dzachikana nekunonoka kwataita, saka tichangolimita at most 3 minutes. Ndina akawanda chandoda kutenda ava vakatirongera. Ndinoda kutenda mai guru vangu Elizabeth Bamu naDoni naTaurai naTendai nevaroora vese vakaita kuti zviripo izvi zviitike. Ndoda kutenda futi mese mauya kuzotiona muchitinyaradza. Neiwayo ndinofunga kuti dai waro Mwari atibatsira kuti misodzi ibve padama pedu kunyanya kumhuri iyo yakasiyiwa naBaba George. Neiwayo ndapedza.
Tinotenda mashoko makuru kubva nhasi. Ndinoshuvira kuti hapana anochema, hatina kuti hapana anofunga. Ndakukumbira kuti chikafu chanzi chiri kutenderera, tiri kukumbira kuitirwawo munamato wechikafu na nhoroondo yedu ichienderera mberi. Musareni baba nemwanakomana namweya musande. Tafamba. Mambo tikomborere nezvipo zvatagamuchira chibva kumwoyo chena wenyu, ipaiwo vasina chokudya. Amen. Musareni baba nemwanakomana namweya musande. Tinotenda chikafu chichiuya, vanhu vachidya muchiteerera. Musazovhara nzeve nekunakirwa nechikafu. Nguva ino takuipa kuna amai vemunhu, amai vaGeorge, amai vemunhu ndimi panyanga. Vatoneta zvavo inzara kai. Pamusoroi mose muri pano, ini ndinoda kungotenda ndini amai vaGeorge aunganirwa zuva ranhasi achizoitirwa nyaradzo, kureva kuti ndini ndanyaradzwa. Tose nevana tose tanyaradzwa. Asi chandiri kukumbira inzwai baba vataura, vati vamai ngavachengetwe. Neniwo kanditi ndina ambuya, ambuya ngavachengetwe, amai ava ngavachengetwe zvakanaka. Chokwadi ndikokuti muwane makomborero. Hanzi kudza baba kana amai vako nambuya vacho ngavachengetwe futi. Nokuti ndokuti makomborero adi agowanda. Ndinokumbira vazukuru, ndinokumbirisa zvikuru kuti muchengete amai. Muroora wedu akatiitira zvakanaka. Munogozviziva, regai munzwe zvandinoda kutaurira kupedzisira. Dai muroora wedu yanga iri sanzwi, asingambonyatsotitarisisa isu vana amwene vake, mungadai matoona pano tisipo, uye futi taitoshaya kana mazwi ekuti chengetai amai, nokuti ainga asingatitarisewo. Zvino isusu taichengetwa nemuroora wedu, taidiwa nemuroora wedu. Saka imimi vana teererai zvandiri kutaura, zvataurwa nababa izvi ndo zvandiri kudzokorora, kuti muchengete amai zvakanaka. Uye imi pachenyu, ishoko rokupedzesera, imi pachenyu musha unoya hatisi kuda kuona wakaparara, tikuda kuona musha uyu uchienderera mberi, uye tichiri bandi mukutoona kuti tichiri fiti. Isu takasiwa naAbhamu tiripo, mukaita zvekutamba tinoya tikatogara pano, tikakudzingai imimi vana pano kuti chibvai mose nokuti munematadza kuchengetana pachenyu. Tofunga shoko iri rakadzika-dzika, chengetanai pachenyu, mudanane pachenyu, nokuti ndo zvinodiwa naMwari, uye ndo mutemo mukuru waMwari kuti dananai, nometa muchivhiringana asi dananai. Maita zvenyu. Tinotenda zvikuru. Hamuswera kuti hati kutodanana tiri side by side here naimbwe. Rudo rwakatsvukirira kau. Ndichiwedzera uku kututsira kwakuchiitwa naamai vemunhu.